panana. Totoro zvakashata ura. Aiwa ngapani ngatise autitsauye. Chisiye chicho chisiye. Ukaona una chisiye chicho. Good day, it's your boy Tinashe ZW. Guys, just one story, one thing that has just happened. I come across something, guys. Kana music yanetsa, guys. Please, let's not embarrass ourselves. Nekunorwa, especially kana uri munhu wechirume. Don't go and fight vanhu vechikadzi. Please, uzoti power redu rakawanda sarume. But ukaona wakunodai, wakunorwa nemukadzi. Kutoshingirira kudai kurwa mukadzi soka zvinhu zvachonika hazvizoita, guys. This is your boy Peter Dewa. Handisi kuziva hangu kana mukanyatsoonesa. We don't encourage violence, guys, but unfortunately one of our own has been fighting a lady. I don't know where it happened, but this has happened. You can actually see that this is Peter. Whatever the reason they were fighting for, you don't care to know. But the thing is, please don't fight. Don't fight women. We don't encourage violence. Apa vanhu havabate. Apakaipa.